Hapana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Ezino Nhau chitaura naSkimbo pasoro kondo TV. Nasi munau chedu chanchibata nyaya dzakasiyana-siyana. Passion Java. Avapata vazobvumawo yokupusa and vapusiswa vechuwa vava vaita loss asi vasita video yavo chitiwo Enzo Ishall anodakurohwa kopo iyo vakachitanja asina kana mari yemavheji pare zvino asi Enzo Ishall apa mukusaina dhiri rine mari yakanaka handizvoni mari inotsvagwa haimame munhu wamwari angashora zvinhu zvakadaro izvozvo pajekerere chiita mubvunzukire mega mbotsipiri tatu Umbamwe mari inotsvagwa haima vada kunzitswibidi adarohwa kopo uza chikopo chechi chochavanzi grum wochinorwa nenzitswibidi tinosvaura nepakati pesa usaganze paunogwangwadzurwa nekuti ukaganza paunogwagwadzura unotsubuda ano kumwe kuganza kuiti apa pamwe pacho hapana kuganza vanenge vachiitavanongozeti ramiki mouse rine mastrawberry rinodyiwa kuti mastrawberry vambozeti Mickey Mouse achirova mastrawberry mu2020 panoda new game plan ini ndangu ndongoti tadyiwa unoziva sei tadyiwa tabvuma upusa kauda wabudirira hanzi there is a war that is not worth fighting for because even ukawina unenge wadyiwa because watambisirwa nguva ichocho chakanyanya because hazvinangosiyana unanzoni Barcelona yekutamba neDynamos muchibuku stadium hapana haidynamos saka kutokombita nawo hakutoiti no shango tika changonza kuti panazofa nenzara hanzi bosibiri tatu umbamwe mari inotsvagwa izveso hatorina mari yehufu yatopera yatopera zvatopera so dzitswibidi saka toita sena mapana vaganza baba vanangomaunso vawina havanzwaro vawina pusa tiranawo mari vade kupusa tadyiwa umbamwe mbotsi Stana uyu muimbi akaputsa song yake remix yechitekete izvabowa murekwa Dembo kuti azvingade kuremisa song richimba zvinhu zvakajava kudaro chichitanya kunzwisei murekwa Dembo chiti iyo ida kusuvisa Stana zvinzwirei mega Ground Radio, new voices amplified. Pane chanetsa ndanzwa song yeStana Chitekete apa ndada kutoimba yaWinky. I respect Winky I respecting because I respect mudara but Stana mudara yo mbana yo Stana ka opatora zvese unaiwo vari Chitekete chamai nambamba vari zvino vatanzaura nokuonga uraidza kuti chi wakadi kuimba kana kuti jemedza randina uno. Don't do that. Sadaro. Imagine. Wakafonera ani njeno kotara naye 40-year-old rapper. Producer wako. You know what? I just said Stana's. I heard it a few days before. And ndinakuifarira plus Stana kabaiza. Ana kana consultation yakaita kana kuti our numbers are all over. Enzo Ishall uyu muimbi aita press conference yake achisaina new management yake chita muzvinzwire meka mukomana achitaurira ega kuti zvafamba sei ku press conference zvinzwire meka Nigeria, from Cyprus, from Zambia, even South Africa, all these other countries. We have other artists that we are empowering because what we are about is basically helping the artist who has that raw talent to eventually rise to the top and be the artist they deserve to be. So people need to understand that. It is very important and very critical for people to understand what this is about. And some of the things you will see in the near future, just to put that in line as well. There's a lot of developments, including different partnerships with different brands. That's for Enzo Ishall. We have different collaborations in different countries, like Tanzania is actually
being waited for right now in Tanzania by some of the best music producers that are willing to work with him, and we've already arranged all of that. And you will see a lot. You will see all the work with time. I think I don't want to delve a lot into that, but I just want to assure you that we are here to dominate, and this is bigger than all of us, and this is bigger than anything you guys have ever witnessed before. And you can mark my words, and with time, you will see the results. Thank you so much. Thank you so much there. That's T-Mac from T-Mac Promotions. At this juncture, please allow me to ask to give us a few words of his remarks. The man himself, the man of the moment, the man who's been giving us some great music over the past few years, the superstar himself, Enzo Ishall. Let's give him a round of applause as he makes his remarks. Firstly, I would like to introduce myself. My name is Kuzanai Mamari, known in the music series of Enzo Ishall Stallion. I hosted them in early 2018. The Outside Shoe Sport. There was Fanta and Dembo, Kumana, and the Basira Zwara nasi zwara kosha. Zwara nkibu sayani kumana na team promotions. Enzo Ishall mchimizira mwana angari mwana w'Ishoe Sport. Ende angashi yimba danso. Asi ndineshuiro yokuti nini ndikwanise cross on international boundaries. There is need for us artists to be also known globally. Waramba uli local, there is a limitation. So team here, we met in early 2019. Showing of Cyprus. Ukaipa kutangisha mwari mshimoto zvinhu moimanga. I never thought kuti zvinhu zvinofanira because to be known out there, you need to be financially strong. You need a financial muscle. So, like I'm going to the Nhau, and I should consult with GTV, my collab on each mother. It's on my shows, which will be there, but not shown at you, but they put the whole body fathers that need to. So, by Papa, I'm teaching John and Jelly and Japan South Beach and John and the one South Beach. And then this year, Team Action ends on through everything, does we go to the tower. So, Paga, we are going to pass it. Tawida na Nhau, addition down the Nasta one upon to witness it. What are the plans, and also she happens to watch a no shoe running from the many. Thank you so much. Once again, ladies and gentlemen, please let's give a round of applause to Enzo Ishall. Great. Thank you so much, Gonzalo, for that lovely insight. Ladies and gentlemen, and now we will be witnessing the signing ceremony. Just going to remove these responsibilities. Alright, so we just want to remove the flowers over here, and then so that our media houses can get great access to the pictures, and we will be witnessing the actual signing of the contract that we're making history today. Alright, my DJ, if you can kindly play some music as we are witnessing this beautiful ceremony take place. Please remember to just pause and smile at the cameras so that we can see you guys as you sign.
All right, ladies and gentlemen, we have seen the actual signing of the contract. I'm going to ask Enzo, T-Mac to just stand. All right. Enzo, do you want to hold that contract and hand it over to T-Mac? Manaposa, looking at the cameras. All right, there we go. Please look up and smile sweetly. We want to see you looking fabulous in the press tomorrow and today. Excellent. Keep holding. I see one more very important photographer who's just walked in. Thank you, Aaron, for being here. All right. Ladies and gentlemen, Enzo Ishall and T-Mac Promotions are now one family. We are now under one contract and we'll be making sure we make musical history together. Ladies and gentlemen, please let's give a round of applause to T-Mac Promotions and Enzo Ishall. Well done, my darlings, well done. All right. Is everyone happy? Did you get your photographs? Press, did you get your photographs? Are you happy? Laka. All right, thank you so much. You can take your seats. Right, we're going to be starting our question and answer session. So maybe what I'll do is I'll just probably ask for 3 questions at a time, and then we will answer those questions. Is that okay? Right. All right. There we go. All right, so we're starting our question and answer. Une muyimba pabusa damba refu rikuchapira ananzi bravo nchiyambu kusema ma songs ari mudamba refu rake. Achadama ma song namba rote nzibuda pa screen penyu. Namuwa badi kuitensava nekuti vari kushandava simba ravo vari kushandisava zvavanodada imavapava. Namuwa badi kuitensava hanzi mari ngaimbofe kuleta sekumbare ibatike kwese kwese bhinga nemutare mabruta vachigaro farisa samare pasina vanoita keshout womwedze vamwe fanika genga rinotengesa mafruits ndakuda rimbotsika poverty neboots namo ichi chamba vanhu chasiginari pasina wainopinza nekuti vari kushandava simba ravo vari kushandisava zvavanodada imavapava. Une muyimba rochimanda yabusa damba refu rake nozilotero wefuno ichita sorokera video yake inoziyo apa ndopapera notodza nasi tuzana namuchikafu nochera ndonzi chiliman HK Rufundi madzongonyedze zveshuwa wakabva wanditorera baba vangu ukabva wanditorera mai vangu ukanditorera zvese zvangu. Rufundi madzongonyedze zveshuwa wakabva wanditorera baba vangu ukabva wanditorera mai vangu ukanditorera zvese zvangu. Kwamuriko kutungamirai mwana wenyu kumbamirai nichengetai pendekerai chiedza chekudenga dzikisai. Kwamuriko kutungamirai mwana wenyu kumbamirai chengetai pendekerai chiedza chekudenga dzikisai. Rufundi madzongonyedze zveshuwa wakabva wanditorera baba vangu ukabva wanditorera mai vangu ukanditorera zvese zvangu. Rufundi madzongonyedze zveshuwa wakabva wanditorera baba vangu ukabva wanditorera mai vangu ukanditorera zvese zvangu. Kurarama ndega ini zvakundikorera musara pawana foni haachadaira hapachina munhu achandibatsira mwari pindirai nguva yakadai. Kurarama ndega ini zvakundikorera musara pawana foni haachadaira hapachina munhu achandibatsira mwari pindirai nguva yakadai. Rufundi madzongonyedze zveshe hapana here ane namba muponere ziso regondo pane maartist akabuda offside nezuro